SADC Summit yachizoenda nepasipo. Ndoda kuti Fadzai Mahere oya achinyatsa kupisa Nick Mangwana achiti aiwa dai kwakusiri kuti kune SADC Summit madevelopments ari kuitiwa munyika yeHarare nzvimbo yeHarare aizomboitiwa here. Sambe namashoko ayata kuwana Fadzai Mahere kuti vosubscribe like kuti na on the bell icon. Kuti Nick Mangwana anganyora achiti the tour of SADC Summit flagship projects today is still ongoing. Senior government officials have told the major roads leading to the new parliament building in Mount Hamped. These include the Nemakode Way and the Boulevard Road. The site is of 18 villas and a conference facility was also told. The noble engineering project will be completed by first week of August. #SADC2024. Sadaona Fadzai Mahere anachipindira papost yoyo achiti, so Nick Mangwana, just be clear, if SADC was not coming to Zimbabwe for its summit, the roads would have remained in that dilapidated state. Citizens don't matter, but keeping up appearance does. That mentality is what's brought our great nation to its knees. The people don't feature anywhere in your decision making. You treat the masses like debt in order to hold on to power. It's a shame we need new leaders. Mashoko ante kuna Fadzai Mahere muri kumanzwa mashoko majagonza ruta kuna Fadzai Mahere achiti aiwa amuisi vanhu kumberi but munongoisa the appearance kumberi mungoti aiwa SADC iri kuuya tongonakisa kuti vaone zvakanaka. Mashoko ate kuna Fadzai Mahere aya akukanyatso kana majagonzi kuna Nick Mangwana. Pinda comment section medu mbotudza mafungiro enyu muti kudi pamusoro mashoko ake aiwa ndokuti musangano subscribe kulike chintana on the bell icon.